Yeah. Things are hard out here. So you can get my idea. I've been very busy and unable to come over and discuss. But hey, this is my promise, gentlemen. Don't go to fasten your seat belt. Don't go to the natural right. I'm going to pass to us. Ladies and gentlemen, don't go to the two greatest lies of this country, of this world, is religion and education. Today, I'm going to be giving special attention to religion. But the similarity between these two things is that religion and education are the greatest frauds and lies of this world. Munhu anoroko chaura rene chirungu kunekana nendimi gorerese usina kana send. So kuti unotanga kukwesena kuti nai kuna manda kwacho kuti kana kudzidza kwacho kunobatsirei kana ndisina kana send. But I want to give special attention zvangu ku education because most of us youth have invested so much in it, so much energy, so much stress, sleepless nights, headache, pressure from mom, school fees and all that, hoping that maybe it's gonna help us. But we're looking for jobs, we're not looking for employment. Why is here? Kada kuti ngo udzana chokwadi varume zvanhasi kana kuti zvenguva inoyi. Izvezvi zvapasina kutsvakwa job baba. Zvokusenzera mumwe munhu uchimuka makuseni womuka ogeza uchitonhorwa womhanya wosungatai womhanya wosvika wosenza 30 minutes wobuda pabreak wodya mabhisvo womhanya palunch monodya sadza redhora kuseri wodzoka mwedzi kana wapera wawana mari imwe yekuti unoshaya kuti hainda vachindidherera kudai. Uchi pamwe unenge uri teacher ngo inini. I've been in the teaching profession so I know the pain. Tora chirungu vana zuva rese uchidila nematofo evangu vana chikoforo kuti ukariti Capital City Zambia yelusaka izvezvo ukafuratira ukadzoka ukatarisa kumeso ukariti Capital City Zambia ichi harichazivi. But you see, chandakanotisa kuti the education system yedu yakakapichwa nemacapitalist. This is reality. We have been going through capitalist education system. Education system dzidzo yedu haina nemusoro haina zvainomboshanda me muchingopewa stress muchi you are subjected to a curriculum a condition that strains you and those that are good are the ones vanonzi havanoshandisika ukatasa zvinoitwa kubasa ndozvoitwa uchikoro uchinzira watakini sungatai uya kubasa na 8 kuti mamuka sei kuna teacher good morning boss uchita sei ndozvinodiwa nemacapitalist unonga kuti mafaini muchisenza mumakambani avo muchididi muchipiwa mari shoma. I'll give you a typical example yakaita kana South Africa. Ukatasa South Africa things look good but pachokwadi chaipo chaipo people have jobs foni hanayo ndechikwereti mota ndechikwereti imba ndechikwereti hembe dzakapfeka ndedzechikwereti perfume ndechikwereti ende kubasa unotoramba uchienda because uri kuziva kuti ndikangorega zvinhu zvotorwa so basically you have nothing. But when you look at the richest and most successful people in this world vana Bill Gates na Zuckerberg vanhu vakutoti halfway through college vakatokwita vakatoona kuti maya izvi zvatiri kuita kuti kutambisirwa nguva mari ndeiyo. This is my advice kana uri whoever you are whatever education you are doing as long as iri artisanal ukaona dhiri remari risiyana nazvo hazvina kana nemusoro wese zvitombo chandi inini basa handitombo risvaka ini ndiri kutotsvaka employment chinchondiitisa mari ungaita basa rokuti unomuka mazuva ese uchinetswa uchivhiringidzwa ipapa unongori teacher maschemes of work aripo malesson plan headmaster supervision ukarovha kubasa ukavharirwa nemvura onzi ndokusizira salary chokwadi chandoda ngokuudza chokuti ukangoona graft rako mari yaro iri shoma unoti harina basa siyana naro harina musoro hazvishande mosvukira mahara gentlemen tarisai vanhu vari kuita madhiri inotoshuwa kuti dai maparents angu inini Maria West ayese kubva pa O-level kusvika ndaenda ku A-level nekoleji dai vakandipa ese ndikaita madhiri ndikadai ndori mpinga ndosaka ndichiona mpinga dzakawanda asina kudzidza vanhu vasina kuvhiringidzwa because the moment you have gone through pedagogy or education yatinayo iyi unotanga kutofunga kuti because I've gone to this educational institution so I must find a job and work for so and so imbafunga kuti ndingaita sei mari neknowledge yandaita exposed through ndiri pacollege ndo challenge yatinayo mamwe maimplement yatinayo ndeatochema nemabasa inyaya yekusangokakureta kuone era kuti hazviko zvedzidzo zviya pana education yaifanira kungoperera munhu paanongogona kuziya change kuti ndisabigwa mari zvimwe zvese zvatoti waste time unoona munhu achinoe level munhu achinoita shona unoita shona futi kana kucollege kutaura unoda kuita ng'anga here unozoidii unoidi it's not marketable. Let us sit down with our children and help them choose proper education otherwise machingori vagraduata sina kana chinhu chaanombogona kana kutomboita asingagoni kugadzira kana mugoti zvakadhakwa.